Morning Zimbabweans, morning Magalis. Kana video waziona maskati masquera C kana manhero, it remains the same. Masquera C embrace, masquera C king. Inze yomunzika emunzo Magalis. Even as Magalis, we are the same way still. Munisana artist to go but we are one. We are just one. Is Zimbabweans. My nyaya is, I'm an artist. I am who I am because of you, right? Saka mukanyaso tarisisa nde point ngori kuti nini andisi chino kana misipo maizo ini nditongori alright. For example, ndinoshanda kuna Chipenza nditi ndo company yemfesongo mandebvu imimi ndimina Chipenza wacho ini ndapinda kubasa kuna Chipenza na Chipenza katongondidzinga basa ka mutarise andina kwanichainda ndatodzinga basa ndakutotsvaga rimwe same way still ini makangoti nditi amuchani ndisupport amuchatombonakirwa nenika zvinotongooma boys ndotowa zvinotongooma imi ndima warungu saka yekuti munondoona movement izo tanga chichikotorwa picture maybe mwana unozoramba kana kumhoresana unozodaira aiwa siri boys aizo asidonzi ndirambo ndinoona ndirambo but asiri point izvezvizvi hapana problem kuti kangwana tumhoresana wanditi wangu ka and big fan dotowa picture ukunzwa anofana tombokuganzira kuti aiwa ndiri busy and ndesiri busy yeko arungu nai busy yeko arungu ndimi warungu wacho kuti ndizonzi ndaneti kumari kana kuti vava vacho vamunosapota kunzi vaneti kumari yakabva kwamuri but so you have every right yekufila comfortable kana muri pandiri kana muri pavari hafana kuramba ani muri kuvaitisa mungutiitisa isusu tikaya kushokupepa kana ndarekana kugurena kana kukaroyi uko chikoma past 8 musana na benzi ndinofila se kwaiko kunyara ndima warungu wacho boys ndima warungu wacho masistra mutori varungu I am stressziva kubva nhazoti muri varungu ndoshandira imimi pano ndichibudisa album ndichindi kurekodi album pepe ndikutotira imimi damusipanisorembozviita zvezvizvi but with the support that he has been giving the whole music fraternity nenotipa power kuti Enzo aramba achiburitsa Killer aramba achiburitsa Aladdin aramba achiburitsa HKD Boss aburitse Tena aburitse JT aburitse and the rest of the artists JP aburitse Magafa aburitse mukunzwa but makatenge munototi kwata kuti ndamuona anonzondivera aiwa chitoti misai kuti iwe mire motora picture meniwe kamota kawatenga imari yedu aka cheti bye bye maswera bo.